yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kuleyan TV apo patinokupai ma-updates nawo nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Ndingodzoka kwamuri tionesane nyaya idzi because ndiri kuona kuti vanhu vari kuenjoya. Kana uripo uri kuenjoya, gara walike this video. Ndoziva kuti vanhu vakawanda vari kutoziva kuti we can't wait kuti zvinhu zvitange kuita sekunge zvichiitika. But now panapa ndisati ndakunzwisa zvinhu iripo yakamirira kuti inzwike nemunhu akaita kunge iwewe. Regedza tionesane kuti chii chiri kumbonyatsotaurika nezvacho mumastreets so far tobva tangonzwisana zvinhu zviripo paground zviri kunetsa. Nyaya iri panapa nyaya yaVP. Parinonzi chosen in 2017, not 2024. The people picked Chiwenga before corruption speeches. The 2017 banners said, "Thank you, General Chiwenga." VP Chiwenga's popularity didn't start with no to corruption. It started in November 2017 when Zimbabweans flooded the streets holding banners with his face that week wrote his political story. 3 reasons the public chose him then. The savior narrative. Tanks rolled, Mugabe resigned. For millions, Chiwenga was the man who stopped a family dynasty, not the man who started a coup. Power refused. In a country of life presidents, he handed power to President Mnangagwa. Restraint looked like patriotism, not power hungry, became his brand overnight. Consistent, firm. Today's cause to arrest looters and reject terms extensions without a referendum match the 2017 brand anti-cabal, then anti-corruption, now same archetype, new enemy. The truth, Zimbabweans made their choice during Mugabe's final days. Today's speeches are just withdrawals from the goodwill tank opened in 2017. The people of Zimbabwe will never abandon Chiwenga because he always stepped up when needed and stood on the side of the people. Lesson for leaders: moments define you. Restrain ends. Trust people. Reward those who save the nation, not just themselves. This is the current situation. Yairi panapa iri kutenderera, iri kubuda nekunana makomi chanani vari kutaura zvakasiyana siyana, but I don't want to waste much of the time tichiramba tichingoonesana idzodzo. Ndobva ndangoshandisa mukana uno kuzivisa every Zimbabwean achasangana neposta richange richibudikira kuti i-company inoregister ma-companies mu-South Africa muno. Mukana usina permit iwo uchida kuregister company wobva wavhurwa FNB business account, gara wabata education research. Zvekare kana uchida kutenga mota unotanga mota yebusiness, Bolt, Uber, InDrive, Taxify, Take a Lot, zvakasiyana siyana zvinogona kungoita Mr Delivery and stuff, zvakasiyana siyana zvinhu zviri kungoitika kuti madriven, luxury car, construction vehicles, makia, bakis, conduct education research. Zvekare vanokwanisa kubatsira vari kwavari ikoko iwo uri kwauri. Regedza tipinde munyaya since vanhu vanonokerwa kudhara kunzwa kuti chiri kumbotaurwa nezvacho. Comrades and friends, how are you? This is Comrade Traore here. I just hope you're okay wherever you are. Zimbabweans. General Chiwenga Chibaba. I am telling you this. Ndati Baba Gamu Shasha. Manzwe. Wona confusion iri kuitika kuzvigananda. Temba ari kupengereka nouko. Tungwarira achitawo zvake nouko. Tagwire achitawo zvake nouko. It's not even coordinated. We've got people who are just hungry for power. They don't understand the concept of teamwork and the importance of working together. And you see. So kana vachimbotadza tiri patiri apa, yanyika vanoisimudza sei? Kuna General Chiwenga akuna Discord ka. Amana chinhu chedu ka cruiser money. Baba Gamu. Chiwenga ndofa naye. Musanetseke maZimbabweans, just pray for the man. Tinosvika chete. Zvina Mwari mukati. Izi politics hadzidzeko keshika idzi dzekubribana zvisina nebasa rese. Kena niri padhuze ende tiri kusvika chete, musanete. Just pray for the man. Just pray for the men kuti varambe vaine mwoyo wavainawo izvizvi. Noti ndaona Zimbabwe vakomana imi. Ndaona munhu wese afara vakomana, mpova yemufaro munhu wese. So relax, musatye maZimbabwe. Nditaura adaro.
everything is okay. General Chiwenga will lead Zimbabwe. Vanhu vachauya kubva kunze uku. Musarwadziwe kuti ndodzokera kuZimbabwe ndisina chinhu, vanhu vanonoti chi aiwa hazina kana basa izvo. You tried your best. Zvaramba. Hamungafiri kuSouth Africa kaZimbabwe iripo. Uyai. Something big is going to happen. Something good is going to come our way as a nation. Thank you so much.